Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi hello mukomanashi, I've been following your program a lot, so today I have gathered my courage to tell you what is happening in my life. Please, chitupa changu vikai. My story goes like this. I am a girl who is aged 24. I came to South Africa in 2019. So I got my first job and I just worked for 3 weeks and I left. And I got another one. And again, the same thing happened. Ndikabva ndangosiya basa. And kusiya kwandaita mabasa zvainge zvisina kana reason mukati. Now I am trying to find a job, but basa harichatobatiki. Tabva ipapo in my relationship ndakadanana neumwe womukomana kutosvikira pakuda kundiroora, asi inini ndakaramba. Mukomanashi chandakamurambira handitochizivi kuti chainge chiri chii, nekuti iye ainge achindida ende inini ndainge ndichimudawo. Ndakazopindawo mune mamwe marelationships, but marelationships acho anongoerekana apera pasina kana kwazvinenge zvamboenda. Mukomanashi ndatambura nazvo. Izvi zvinhu zvinongogara zvichindidya mumwoyo kuti ko zvichazoperawo rini. I am very depressed. Iyi ndiyowo confession yangu. Please mukomanashi, post for me nekuti ndiri kutsvakawo rubatsiro kune vose vanokwanisa kundibatsirawo. I will follow mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please post for me as Haidi. I feel guilty vanhu vamwari. I fell in love with my sister's husband and I can't seem to break up with him, and he also says that he cannot let me go. We have tried so many times to break up with each other, but tinozongoerekana tatodzokerana. Now chava kunetsa is I want to move on. Ndiitewo mukomana wangu, but I can't. Hama dzangu, I really feel helpless. I want to have a new relationship, but ndiri kutotadza. I really love my sister's husband. Ndoitawo sei kuti tisiyane nerelationship iyi. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mainini. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please hide my ID. Inini I am a boy who is aged 21. Nyaya yangu yakamira yakadai. Musi wa 31 December, New Year's Eve, takaenda ku Demview kuchitungwiza. Ainge ari manheru around 8 p.m. Takanga tiri 4 nerimwe team. Takapinda tikatanga kunwa mabeers edu zvekutodaro. So this other guy wanga naye tiri 4 kudaro aiti tikati fare aibva ati kwandiri ngatimbotenderera tisanyanya kuzodhakwa. Inini ndaibva ndatobuda naye tobva tasiya vamwe vedu 2 mukati mainge muchirira radio. So outside aibva atanga kundipa bia rake, inini naingoritorawo ndobva ndatanga kunwa. Izvi zvakaitika about 4 times, but ndakazopedzisira ndakunzwa kuti there was something zvainge zviri kuitika pandiri. Pakupedzisira akabva anditi handei tinotenga rimwe doro, but akabuda neni tikabva taenda very far kwaiva kwakapakwa motikari kuri kuzvisango kuri kure nevanhu. Ndainzwa kuti munhu uyu ainge ava kutanga kundibata-bata, asi mabatiro aindiita as if ari kubata umwe munhukadzi. Zvinhu izvi zvakandishoka, but nenhau yekuti ndainge ndisisina kana simba, akabva atanga kundikisa, akabva asvika pakubvisa trouser rake, then akabva atanga kundibatisa nhengo yake. Iniwo kuti ndirwidzane naye ndainzwa kuti ndainge ndisisina kana power, ndainge ndakaita kurukutika. Ndaiona zvimavision, zvinhu zvose zvaiita pandiri ndaizvionera kure kure. Akazondigarisa pasi ndokubva atanga kundiyamwisa nhengo yake. Ndakambozama kuramba, but iye akaita zvechisimba. Ndikazosvika pakudya nhengo yake. Akazama kuda kurara neni, but ndakashandisa simba rose randainge ndasarirwa naro ndikaramba. But I still remember kuti ndaionera kure kure kuti akazotanga kupukuta face yangu nekatishu. Ndikabva ndafungidzira kuti maybe ainge akazopedzera zvinhu zvake kuface kwangu. So takazodzokera kune vamwe, but ndaingonzwa kuti hameno zvandiri so. Takazoenda kumba dzava kuma 4 a.m. So Saturday yapfuura iyi akabva ati hande kubhawa. Takaenda
doro akaita rekundivhurira, but ndaiona kuti mafuro edoro rangu ainge achitutuma, ende ainge achitutuma zvandainge ndisina kana kumboona. So iye akabva ati maybe ndini ndangotadza kuvhura doro rako zvakanaka, but hapana kana problem riripo. So inini I faked kunwa doro riya pamwe ndairasa kana akatarisa kuside. Then ndakabva ndangonyepedzera sekunge munhu ainge adhakwa. Around 2 am ndakabva ndakunzwa iye ava kunditi, do you know kuti you are very handsome, handei kumba kwangu. Inini ndakabva ndangonyepera kudhakwa zvangu. Apa agara makore ose awa aingonditi you are a very handsome boy. Then takazoti tava kumaraini tichienda kumba kwavo, munhu akabva atanga magemu ake aya achiisa ruoko rwake mubhurugwa mangu. Inini zvangu ndikabva ndangoti zii ndichingoekta sekunge ndainge ndakadhakwa. Takasvika pamba pavo, akabva ati rara unozoenda hako kumba kwenyu kwachena nekuti unokwanisa kuzoatakwa nematsotsi. Then takazoenda mubedroom make, iye akabva abvisa hembe dzese, akabva angosara ari musvo. Akabva ada kutanga kundibata achiti do you know kuti uri handsome wangu chii. Ipapo ndakabva ndangobva ipapo ndakananga kunovhura door, ndikabva ndaenda kumba kwedu. So from Sunday yacho ndakaona akuisa messages achifona, ndikabva ndamuti ndikuda kuudza timu rose nemafamily members ako plus mumaraini ndikuda kuzvitaura from Demview kuti pane zvawakazama kuda kundiita. Iye akabva atanga kuchema achiti sorry please usandidaro chii. Then zuva radoka, it was around 5 p.m. akabva atuma little brother yake ne 250 US kuti andipe. Ndakabva ndangoona imwe message yainge yakanzi please don't tell anyone about that issue, ndinokupa 1000 US kusvika yakwana. I'm sure kuti mari idzi ari kubira vabereki vake because they are rich havo. Nezuro akabva atuma brother yake neimwe 150 zvekare, ndokubva aisa message again kuti please usafa wakandifumura. Akabva atanga kublema mweya yetsvina achiti paya zvakaitika ndezvekuti ndainge ndangopindwawo nemweya yetsvina, sandizvo zvandiri, I am a different guy. Nhasi ndazomuona manje ipapapa, it was around 4 p.m. achibva kubasa, abva andipa 80 US. Iye abva angoti sorry please usataure, handife ndakazviita zvekare. So please help me my group members, I need help. Mari yake yese ndinayo, handisati kana ndamboidya. Ndoudza here vanhu vekumba kwavo kuti zvinhu zvaakandiita zvakandibowa, or should I just keep quiet? Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please post for me as Haidi. Inini ndiri amai vane makore 32. Murume wangu takagara kwemakore mazhinji tisina kana mwana. Saka inini semukadzi ndakabva ndatanga kufamba in private. Saka ndaifambawo kumaprofita. Then umwe muprofita ndiye akazondidudzira akati murume wenyu haiti vana. Murume wangu inini ndaimuda, ende ndaimuda zvekurevesa. Saka ndakabva ndangozviudza kuti aiwa regai ndingomuitira mwana nemunin'ina wake. Zvechokwadi ndakazosvika pakuitira bamunini maactions kusvikira tazodanana, then mimba ikabva yabata. Murume wangu akafara zvisingaiti kuti naiye ainge achazoitawo baba. Bamunini vakabva vatanga kuramba kuenda kubasa nekuti vainge vava kungondiudza kuti aiwa basa rangu rangova rekusimbisa nhumbu. Ndakasvika pakuzopona, ndikapona chisikana chikakura, tikazodzokorora kuita umwe mwana zvekare akabuda chiri chikomana. Apa ndakabva ndafadza mhuri yose, zvikabva zvanzi ndainge ndakudza rudzi. Asi nekufamba kwenguva ndakazozviziva kuti murume wangu ainge asiri mwana wepamusha pandainge ndakaroorwa. Chakaita kuti ndizvizive ndechekuti mwana wangu mukomana akatanga kurwara, ende kurwara kwaaiita airwara nemudumbu achiita kudurura, akabva atanga kungoperezeka. Saka vamwene vangu vakazogara neni pasi vakanditi muroora, ndinozviziva zvangu kuti mwana uyu akatumidzwa zita rasekuru vake, asi ndine imwe nhau yandinoda kukurukura newe. Ndinoda kuti undivimbise kuti nhau iyi haufe wakaidudza kune umwe munhu. Vamwene vangu vakabva vatanga kundirondedzera ivo vachiti pavakasangana natezvara vangu vainge vatova nepamuviri paiva ne2 months.
asi nenhau yekuti vainge vakamitiswa nemurume wemunhu vakazongosarudza kuti vapomere mimba iyoyo kuna tezvara vangu. Takazoti mwana wangu ati yarukei zvishoma, vamwene vangu vakabva vanditi kwandiri, Muroora, ndinoda kumbobuda newe. Takabuda paya, asi takazoenda kune rimwe village. Tasvika kuvillage kuya takabva taenda pane umwe musha. Vamwene vangu vakabva vanditi, pamusha apa ndipo pamusha pavatezvara vako vechokwadi. Takasvika pamusha paya tichita kunge taingovawo vanhu vaingodarikawo, asi ndakabva ndangoreadha situation ndikaona kuti zvainge zvaitwa navamwene yaingovawo plani yekuti sekuru vaone muzukuru wavo. Chinhu chava kundinetsa ndechekuti vamwene vangu ndovazivisa sei kuti mukufamba kwandakaita ndakaudzwa kuti mwana wavo haakwanisi kuita mwana, saka inini ndakazosvika pakuita mwana nabamunini. Zvinhu izvi zvinondistressa to the last, especially izvezvi now that I am working in South Africa. Hana yangu inogara echingorova kuti ko bamunini kumusha ikoko vakangokaruka vataura kuti vana ava ndevavo, zveshuwa ndinotangira pai. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadii mukomanashi? Inini ndine confession yangu yandinayo. Ndiri form 2 ndakatanga kudanana nemashuga daddy. Zvinhu izvi zvaingondinakidza nekuti ndainge ndichipiwa mari nekutengerwa mafoni nehembe. Ndakatanga kunwa hwawa nekuputa chamba. Ndaitozivikanwa kuti ndiri wemadhara ende mashuga bay aingondiitira so. Ndakasvika pakupedza A-level kuenda kuvarsity ndichingoita zvemashuga daddy chete. Ndakadziona type netype dzose dzemadhara. Ndakazoti ndamhanya ndaneta, ndainge ndava kudawo kutsvaka pekuti ndikwanise kuzozororera. Ndakabva ndaenda kune imwe town. Ndasvika kutown kuya ndakasvika ndikazviita amai Maria chaivo. Ndakabva ndawana imwe chechi yekuenda, idzo dzemagitare dziriko mazuva ano. Ndaipfeka zvinhu zvirefu zvainge zvakatsiga. Vanhu vainge vachindiyemura vachiti uyu ndiye mwana ane hunhu. Ndakabva ndadiwa nemwana wamufundisi ndikabva ndati hekani waro. Pasina kana chinguva takatanga kufambidzana. Iye akabva atanga kutaura zvekuroora, asi kuchechi uku vaikoshesa kuti munhu anofanira kuroorwa achiri mhandara. Ndakafunga past yangu ndikaona kuti netype dzese dzandainge ndakarayira ndainge ndatongovawo mugodhi chaiwo. Ndikabva ndati zano nderipi? Ndakaenda kune vamwe mbuya vakabva vasvika vakabva vandibikira imwe mishonga yavakandipa. Veduwe, drinki riya rinonzi Fanta musafa makaridheerera, nekuti gogo ava vakandiudza kuti ndinorishandisa sei, ende zveshuwa rakatodzosa umhandara wangu, ende nditori neproof because ndakabvisirwa mombe dzinotsika chaidzo, ende ndakatobhilivhisa hama dzemurume wangu nekuti dzainge dzakatomirira dzichida kuona kuti zveshuwa ndainge ndiri mhandara here. Ndakatevedzera zvose zvandainge ndakaudzwa naambuya. Ropa rikabva ratozara pamashitsi. Hama dzakafara zvekuti tezvara navamwene vakabva vatonditengera mota. Hanzi, Muroora wakagona wakazvichengetedza. Zvaizvezvi ndatova nezvimakore ndiri muwanano, asi ndinoti kana ndikamboenda kuguta randakakurira ndinombonosangana nemashuga daddy mairi kana matatu kuda mana. Apa ndinenge ndichitorova zvangu chamba. Murume wangu hapana kana chaanoziva. Iyi ndiyowo confession yangu iyi mukomanashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kune mwanasikana uyu. The following confession ndakaireceiva as a voice note. Regai ndibva ndangokuplayerai voice note racho. Nyaya yangu yakamira somukomanashi. Ndokumbira munondichinjira voice rangu kana makuposta. Sorry, handinyatsogona mushe shona yacho, saka asi handinoita sendinotaura, but manje munonzwa kuti munhu ichi haasi mushona, but ndoda kuposta nyaya yangu ndichikumbira chi bhese roti mungandipindure here kuti ndiite sei ndive nesanangu. Inini mukomanashi, ndiri mukomana nemakore 25. Ndinogara muBulawayo, handisati ndarova. Saka nyaya yangu iri pakubvunza kuti mukomanashi ndizive kuti inini ndinoita mwana here kana kuti ndinozwarisa, ndinoona sei. Because pachangu ndingati ndotaura kuti handisati ndaziva kuti ndinoita mwana here kana kuti handiti, because
kusvika pandiri ipapa nditi handarara nevanhu vakawanda kana tine vasikana vakawanda, vasikana chero nevakazi. Zvisiri zvekuti sometimes ndakaisa protection pasina condom, but hapana pandisati ndaona kuti apa pane munhu akambonditi wandimitisa kana kuti ndamitisa. Ayo hazvisati zvaita, asi handisi kuti ndinonyanya kuwanza ndisikapindi necondom. Pane pandinoisa macondom, asi ini ndaida kuziva kuti kana achida kuona kuti iwe unozwarisa uri mukomana, unozviona here before even kana usati waroora, kana usati wamitisa munhu. Kumitisa munhu ndo example yekuti unozwarisa here, kana kuti pane pamunenge muchipesana pane nguva inosangana nemunhu kuti aite se abatire nhumbu. Mazviona, ndopa ndikubvunza kuti kana achioda kuona kuti iwe unozwarisa unoona sei, because ini ndarara nevanhu vakawanda, hapana munhu wandisati ndambonzwa kana kuti wandakamboiti hau ndamuita sei, ndamumitisa avhisa anombaita sei. Ayo hapana. Nekuti imwe nyaya futi munogona kundipindura iri mibvunzo iri 2. Inini masturbation mukomana ndakatova addicted nayo, zvekuti chero ndikati izvezvi ndabva kurara nemusikana ndikatouya kumba ndinorizokorwa ndoriita futi. Yakatova timetable yangu yekuti ndoriita kana even per day, kana ndine mafeelings akanyanya ndoriita kana tika 4 ka 3. Mazviona, ndichizvifunga kuti arega ndiriite, ndichizvifunga kuti asi vanhu izvi zvinhu zvinotaurwa kunzanzi zvinoita se zvine maproblems kana kuti munyama, kana kuti hanzi chichi anenge ari maspiritual husband. But inini ndiye ndichizviita ndichizoona kuti inini handione kuti izvozvo zvinhu ndiri kushandiswa nemaspiritual kana kuti aiwa, inini kutoda kwangu kuti inini madiro angu kuti inini rinondinakisa ndiriite, ndoziziva kuti but apa inini ndirifunga kuti aiwa hakusi kuda kwangu. Saka inenge iri problem iri. Zvevakazi ndoita, zvevasikana ndoita, asi iro handiriregi. Ndakaritanga ndatova kubva kuma 2010 uko ndichiri kugrade 5. Mazviona, ndakatanga kuti nditi ndaritanga ndakatanga ndichirara muimba yamainini mukazi wasekuru wangu. Saka zva ndaiita inini ndaitora mapenti avo muodro, kana ndakurara mausiku chipa mubhedha ndotanga kuita se kurara nemapenti aya, urume kana wabuda uchienda pamapenti aya ndobva ndaita se ndobva ndari cleaner futi ndaita se ndorizosera mukati muchimodro. Then ndakazoita kakujaira zvekuti life yangu zvese chero pandava chero ndikaenda kupi masturbation handirege. Saka ini ndaida kubvunza ipapo kuti mukomana kana achida kuona kuti iwe unozwarisa uri mukomana unozviona sei, pane masaini here kana kuti hamene kuti inini ndarara nevasikana vakawanda zveshuwa nevakazi zvese, chero pasina protection. Ini ndakambonzwa kuti hanzi chichi musikana kana kuti mukazi nhumbu anobatira kana ari before kuenda kumaperiods ake. Saka inini sometimes ndinoita zvekuti maybe ndogona kurara nemusikana ari before asati aenda kumaperiod, kana mwezi uchiri kuma5 ichichi handiti maona, kana kuti maybe after atopedza kumaperiod zvatodharika, maybe ndo panenge ndichipesana naye, because hanzi zvinoda kuti wewe usangana nemusikana zviya zvekuti atosara ne4 days kuti apinde kumaperiod. Saka inini ndiri confused, ndakambozviita here izvozvo pakurara pandakamborara nevasikana vese kana kuti nevakazi. Handiti neipapo nenyaya yekuti masturbation kuti iproblem here, handisi kuvhunza kuti ndiri kuvhunza kuti ndoita sei panyaya yemasturbation. Aiwa, hachisi chinhu chekuti ndingakumbira kuti ndokumbira irubesero.
inini ndini ndakazvitanga ndega, saka kuti ndauda kuzvirega ndinozvirega. Hachisi chinhu chekuti checounseling kana kuti chekunamatira chandakatanga ndega. Aiwa, pandiri kuvhunza ndoda kuvhunza kuti chete pane problem here nharo, handisi kuti bhati rakanaka. Aiwa, ndoda kunzwisisa problem yaro inini, because pandinozviita ndoziva kuti aiwa uku kuzviitisa kwangu hakusi kuti ndine problem kana kuti unogona kuti uri mweya, but kwandiri ndinozviita ndichiona kuti apa zvandiri kuita ndiri kuzviita by force zvekuti handisi kuti ndisatani kuti ndezvangu, handiti maona. Saka kana kuri kuti kuri kurisiya inini ndogona kuzvikansera pachangu, hachisi chinhu chekuti ndokumbira counseling kana kuti ndokumbira help. Aiwa, apa pamasturbation ndokumbira kuziva, pandinoda kukumbira help futi kuziva panyaya yekuminitisa nhumbu, ipapo unoona sei kuti unozvarisa. Ndo nyaya yangu mukomana Ashi. Kana makupota please mochinja voice rangu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava vari kutsvakawo rubatsiro. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Tichadzoka zvekare nechimwe chirongwa muchikamu chinotevera.